Bami murume wangu aishanda chimanimani madhesi acho. Anga akauzwa kunzi ukagara namai Frank kuchimanimani ikoko uri kusungwa, basa rako richadini richakuperera. Ende ndaiti ndoda kugara newe ikoko, kuno kunde ndichigara ndega. Anditi ndisikadi kumutaurira zvandaisangana nazvo. Achiti kuno kwaudini auyi. Sisangobva ati bami ndokumbira kuti kana muchida mudzimai wenyu, ndokumbira kuti mutore mudzimai wenyu mugare naye. Nekuti zvandaona kumba kwenyu handina kuzvifarira. Murume wangu vauya mangwana acho akatsamwa. Vanditi uya kunoko, vandasvika vandatogara. Zvenzi chitaura zvaungochitaura hama dzangotinzwi. Ndomatangira kaita. Ndikati zvandataura hama dzangu ndadziudza kuti ari kuudza hama dzake kuti muri mushungurudza imimi panapa. Ndizvo here? Vatotanga kutoudzwa mukadzi wako ari zvepano ndogara ndichitokuudza chichi wati zvakawanda wanda zvimutaura. Pazvatodini pazvatopfuura zvakadaro. Ndatorega ndisiyane nazvo. Zvandatoti sinzi ndisikadyi ngendifonere mai mbuya angu akandirera. Ndoakumbira ndodziro murume wangu kuti tigare tese kana tanditsvagirawo pamwe pokugara kuzi ndisikawani chikafu pasotangana misikereji. Achibva afonerwa ndo matauro andakaita ndo matauro akaita. Achibva atoudza hama dzake kuti mai Frank toendesa information zvese zviri kuitika panapa kumba kwawo. Saka ndichangomupa mari yacho asi handioni kupi kwaanenge achigara. It's okay, vandipa $100. Ndatotsvaga hembe yangu, lucky enough ndabva ndatoona ne1 day tangotogara. Achinditumira kamari, chingonditumira. Vandazoona 1 day achitonditi kobiko nechangu chikafu. Ndiri kuya kupi koko. Ndakafara skate. Serious. Patouya paya. Ndamu 7 months. Ndakufanira kuenda kupi masungiro. Amai vake waiti haafani kuenda kumasungira, anofanira kuzozvizvarira pano. Achibvunzawo friend yake achiti no, mwana uyu achiri mwana mudiki. Aende kupi kumba kwavo, muendese kupi kumasungiro. Vanditi 1 day ndoda kuti tiende kupi kunoona ana mai. Ofuchi pandaimbomti musi wakati ndikuenda kunoona ana mai. Anditi usaende ikoko. Usaenda kupi? Wow. Pandadini taenda pepe. Tatosvika. Dhegu wauya ndi mai yavo. Dhegu wauya. Like munhu anenge akazvitakura. Uri sei? Saka baba vakabva vandibvunza kuti saka makanyoresere? Ndikati handisati. Akati saka mune muchitosikerana mega kana usati wanyoresa? Ndikati handisati ndapiwa mari yacho. Akati hazvina basa, asi muchibva panapa ende munodini munonyoresa. It's okay. Taamurodhi kuenda kudai sofa ndatanga kutonzwa dzungu. Ndatonda ndiri kunzwa dzungu. Panditi handei unodzoka unovata kumba uzomukira mangwana acho kudi. Tatosvika akati mai uyu ari kunzwa anditi my future madhezi acho. My future ari kunzwa dzungu, so ndinoti ambosara panapa mangwana omukira achidini achienda kumba kwake. Vata it's okay. Ndatovata pepe mangwana acho ndadzokomba murume vandifonera. Wewe enda uchita zvinhu zvekunyebera. Chavanga uchida kuti ungodzoke chete pamba apo inini ndisipo nekuti uruziya zvaurikuita. Kati chandanyepera kuita secho kanzi pawanyepera unzwa dzungu wanga uchida kungodzoka chete pamba kuti uite zvawanga uchida kuita. Vandatosiyana nazvo. Vandanyarara. Rimwe zuva ndaita zvekurota ndichidzingirwa nenyoka ndichidini zvakasiyana ndine pamwiri. Tichifamba uchibatsirwa kumaprofita ndichididi. Vazonditi 1 day hapana pauri hapasi safe. Murume manje. Ndodoti udzoka unogara kupi? Kumpa kuna wabereki.
pandati handisoda kudini kudzoka ikoko akati aiwa ndokwaurudini ndokwaurudzoka handinomupikisa vatorongedza zvinhu zvake zvakanaka-naka vatatodzoka paya asi still tadzoka paya baba hapana aitaura nini chero ndikati mangwanani hapana aidaira chero ndikadii handidi aisoke ndotogara zvakadaro ndotogara ndekwanisa kuti ndichibva ukwande ndichibva ndosvika mumba mangu makapera kumwewa zvako zvinhu souti zvemvura zvichii manhira aya vachitaidza kuti amuroi ngabve pamba pangu anoda kutondiparadzira imba yangu chichichi anoda kundiparadzira nevana vangu kusvika ndaenda kupi kumasungiro kundisiya kwakandita murume wangu kumasungiro haanozombobvira adzoka kana kuzondionawo aingotumira mari achingoti tenga preparation netumwoto ungodyo chitodini shogara zvakadaro svika ndasununguka pandasununguka mbuya yangu akandirera waitarisirawo kana kuti ndasunungukawo oshionawo murume odini osvikawo pamba asi murume haana kuuya kana kuti waitarisirawo kowe yekuti makorokoto kubva kwandakadini kwandakaroorwa hapana kana kowe yakauya tichitotaura nemurume chitotaura titi ndikuya musi wakati musi wakazokuti kuna baba ndoda kudii ndoda kuyozotora muri tarira baba ako anditi tarira baba ako kuti ndoda kuzoya kuzokutora baba vangu pandavaudza but it's okay kana wati wada uya kuzodini kuzokutora zvakanaka pana chakaipa pandagara haana kuuya zuva kusvika ranyura munhu uyu vazofona manhero acho chenzi ndazokoniwa kuuya ndazoenda kunotora blessing kuchifu kubvira festival yake apa aswera akamisa vanhu kumba ko blessing waenda kunomutora anombondiudzawo akati blessing haanei newe it's okay ndatosiyana nazvo vazoisa rimwe date haanaisa rimwe date akazongondifonera apa hauna pagrowth point kuti izvezvi rogedza tisangane murodi ndakamuti kozi ini ndandatumwa unotenga muriwo namama ndikati nditori murodi unotenga muriwo saka zvauri kutaura hazviiti plus baba mbaodzera kuti uri kuya baba havapo mai havapo hanzvadzi yangu chehaipo ningi nangu hapo ndongobuda here chero imukawanika ziya kuna mai iwewe kwauri kubva unosiya here waeneka kuti chambopinda murodi saka kana iwe waeneka ndomabvira handichaitawo pano kana iwe wakandiunza zvakanaka ndomataura auchadini auchandiita andatosvika pai kugrowth point kweko ariko haana kubata mwana haana kudii kana kuratidza kuti munhu ari kufara kana kudii akazobvunzwa nefriend yake kuti bambo mwana makambomuonero akati ndichazomuona ndagara pamba ndagarisika pamba ichibva toti nekuda kwenyadzi ndopakazodini pazotora mwana kutanga kuti adabuka achichii asi ndakabatikana tadzoka vataenda kupa hazvichaiti manje kuti andisiye uku kumba abva audzwa kuti kasvika ikoko usasvike pamba pacho ende chero kasvika pamba pacho usadye chikafu chipo uye uzosarare why nekuti wagara wakagadzirirwa iyeyo meseji ndakatoiona neangu maziso ndazogara ndangobata foni yake chikabva ndamubvunza chonza haina basa patata chibirira nababa manhero acho baba vawauya watongoti maurire enyama itata manzwa asi semunhu ari kuda mhuri yake hatingakunyimi enda chichi asi kana tazogara mungoitawo muchibatsirwa moita muchibatsirwawo nekuti muroi haambotauri kuti ndiri muroi inokwanisa kufunga kuti upiwa advice iri right iwe uchitoputsirwa upenyu patatodzoka kupi kwamutare kwamutare svika pamba tapanga paina tete fochu vayanga vakagara chichekera muriwo baba murume wangu akabata mwana
indakatakura mabhigi ukabva watongopinda mba hapana kana kazombobuda tatosvika tatogara paye mudining mai acho vazouya papaya ndikazoona nekutarisa kwakaita murume wangu kuti pane munhu ari kumashure watoti tone yedu kubvira mwana natowatambidza zvakanaka kwatokabvisa hembe totarisa kuti nzvanzi eoni tadini tamuona chiendei kumba kwenyuko patatoenda kurumu kuyakwira pandazovabvunza kuti mama ndokumbira dini ofu chiguvhu murume wangu anga ndidzoti rasa guvhu pai mutoilet ndiyata ndokumbira bvisiwa mwana chivhudzi pakati kwaichaudza baba kana wauya tezvara ndakasvika wasipo wauya tezvara wakandibvunza kuti kweiwewe ndakanzwa uchiti anzi unoda kubvisirwa mwana vhudzi koguvhu racho riripi neta baba wacho akanditi rasa pai mutoilet wakati uri kunyebera mwana wangu mwana anoziva chivanhu chepano asi ndo zvakadini zvakati ndiite akati kana wachibva watomufonera akarambira baba wake akati pamwe atoitawo zvemumusoro make anombobvenda muzotadini adaro wachibva watondiudza kuti mwana wako iyeye newamwe wese wachateera hakuna mwana wangu kana ini kana mukadzi wangu hafi akabata wana wako wauchabara nekuti awasiwe mumusha muno nekuda kwekuti guvhu iri kwawarisiya ndo zvichaona wana wako pazvawachasangana nazvo muupenyu kwakasara guvhu rekutanga ndo kwauchadini kwauchaenda nawo ende for sure hapana kana aibatawo mwana wangu chiro ndichiwacha kana kugeza mwana akachema ndaingodini ndega baba acho auya ndo paizobatawo mwana so chingogara takangodaro chingogara ndakazosvika pakudirwa mvura ndiri mubathing room ndichigeza mvura iyi ndei mvura yainge nikakunwa ngengena pandabvunza murume wangu ndandadirwa mvura zvanzi ndichadini ndichawabvunza paawabvunza akawapindura kuti iye hadi zvepano saka naangosangani kuona nemvura iyoyo kubva ndizvozvo sisi tongoitawo zvatongoita panapa tineni kuti udini kana kudii it's okay padazoti rimwe zuva ndasiya padhoo makizi ari padhoo ndichienda nowacho ndichidzoka nandakuda kukiya dhoo kuti ndiende pamashops kunotenga muriwo ndasvika kiya pasina manheru acho pane munhu akatoita kuvhura dhoo kudai andamhanya nobvunza kuti ndiani munhu yaya anodini haana kudayira since panga pasisina key ndandakurara ndawacha hembe dzemwana ndoisa bhaketi ndoisa futi gasi ndobvisa chiwi chepagasi chechi kutoti munhu akada kudai so ndinokasika ndadini chinobva chadonha ndokasika ndadini ndanzwa ndo zvandada kutoita tatogara pakadaro chingodaro one day amweni wangu akandiudza kuti iwe wakachenjeresa muonesesa ende wakatodyisa mwana wangu ndakabvunza kuti kudyisa kudii kuzi panguva yacho ka ndanisa ndakuzviziva akati usanyepero dzungai haizvi ndakuzviziva kozi ufambo makawanda handidi unyepa basi unotosvika utonzi todai udii ndi ndinotoita kozi chandinichidayo imba yangu chitodini ndati akudyisa kudini vane mazano kunyepera kudzungaira chichi tagara akati kungoti iye try more handiteereri dai anga ari innocent kungomuudza kahwani nomuka uri kupi kumba kwako tagara nyaya yeuroyi irunguramba ichingodini ingoendera mberi murume ichi achitoya personally achindiudza kuti ndiwo runditaisobata mari wewe ndiwo uri kutondikonzesa kudai pakarwariwa pamba ndini pakadii mukadzi wako ndiwo rutokonzeresa panapa matambudziko atinosangana nawo wow tazoita kurufu gogo wangu ashaika amai wababa wangu
pandati ndiudzewo baba wangu zvandosangana nazvo ndakashokeka mukoma. Baba wangu akandiudza kuti usaitonga magineti ndinongonhonga nekasimbika nengura. Chimwe zvacho ngezvekusiyana nazvo but ndotovaudzawo zvandosangana nazvo. Mwina wangu akazosvika pakuudza murume wangu kuti mukadzi wako iwewe chinhu chandiri kuenga paari chivanhu chiri paari handifi ndakawirana nazvo unoonesesa. Kubva apa akataura kudaro murume wangu achindiudza mukoma ndakatanga kurota zvinhu zvakasiyana siyana ndiri mumvura ndiri musango ndichiratidzwa mishonga nevakadzi vanenge vakawanda nemurume wani mishonga ichinenge iri mutsero kudai asi ivo vanenge vakapfeka zvuma vakadzi vanenge vakapfeka zvuma murume handichatonderera anenge akapfeka asi vanenge vakapfeka zvuma muhuro mumaoko mumakumbo like jira rakaita green nenozichi rasta zviri rakatoreba ende inini ndezvanei ndakatoitawo ndichingorota ndingori pakasiyana siyana chingoita zvakangodini zvakangosiyana siyana. Ndakatanga ndichanyarara kuguma umwe musi ndakachirota ndakapfeka izvozvo asi zvaichita kuti vamwe vari kuenda nekoko handichazivi kuti nini ndiende uku here kuti ndoendawo ndachiramba ndakamira pakati svika ndatopepuka ndakadaro ndoudzawo nababa vangu ndozvandodini zvandiri kurota pandatanga kufamba ipapapo manje ndopandakatanga udzwa kuti kuna sekuru anonzi sekuru Nhingi vanogara kumapi. Pandaenda ndatosvika patondoti iwo ni mudzimu uri pauri unofanira kugadzirwa nokuti ukasagadzirwa futi imba yako yadini haimiri zvakanaka. Ndoita sei daidza baba wako wachibva wauya baba ndakawadaidza vauya zvinza munofanira kuti mudini mugadzirwe mwana plus pamba penyu panofanira kuti pagadzirwe achivoti alright tichauya havanozombobvira wadini chiva ndatanga wati baba onaiwo zvinhu zvako hazvisi kundimira zvakanaka zvinhu hazvisi pakati kana uriwo upenyu hwakanzi urarama ndo hwauchatorarama ihwohwo ini handingambobiki doro kana kuita zvemudzimu handiti. Wow, it's okay. Tagara takutoshonetsana zvakanyanya nemurume takutorovana takutodi ende ininiwo ndakutoita hasha dziri extra kuti murume akandibhowa ndikwanisa ngonyarara nhasi mangwana ndibhowa ndikwanisa ngoti kunyara kuguma ndakutoita zvekutoshinga kutorova murume asi handizivi kusingobvuzwa but chii chambonyatsoitika asi waitorova chii chambonyatsoitika totosiyana nazvo pai tagara hatadzoka futi unogara pai pamwena wangu kakake chingana kudzoka kechitumbu ndopandakasangobvuriswa paketi manheru 12:01 ndodzadzire time dzavo otonti iyo primo kasika yovhura bhaketi wasiya rakavhara uko ndakambovabvunza ndikati bhaketi racho mama kubva 7 8 9 10 11 izvezvizvi ndopamunouya muchinditi pai bhaketi ngati kasika utoita zvandotaura muroyi wemunhu chichichi toda kutondipedzera vanhu vangu panapa pandatoenda pandatongovhura bhaketi raya kwawatanga kudeketera vachiridza tsamwa vachiombera vakati ini ndini ndakashaisha ndakabara mwana chimukomana vakomai vakagona unobara mwana musikana kuti chero uri muroyi unongoenda uchingoparadza dzimba dzevanhu mangwana ndopasviri uchingomutswa natukovhisa kuguma ndavati nai mai ichimbondiudzei kuti chii chiripo pabhaketi kuzi handichazvinzwireni handichazvinzwisisi hawanozodini kuzodaro handiti orit ndazvinzwa ete ndanzwa baba wako ndakanzwa amweni tete ndakambofokasa pauriwo tichitaura
une zvaunotoitawo zvaunoziva kuti zviri abnormal. Ndizvozvo. Ngatimbosiya zvevamwe ndazvinzwa. Ngatimbofokasa pane zvako zvoti kana wega wakambonditi unoti this is abnormal. Zvii zvinoitika pauri? Chekutanga mukomaka handigoni kuramba murume. Chero ndisikamudi asi akanditi uya kuno ndinotoenda. Ndozozvifunga futi ndichitobva ikoko kuti kochii. Kana akati uya kuno akakunyenga here akakuti uya tite bonde here? Achitondipfimba kudaro. And achindipfimba obviously the next thing ibonde. But sometimes ndairamba. Ndaizongoshingira kudini kuramba. Ndomhanyira kumba. Sometimes ndatodini ndaitoita bonde. Zvinhu izvi zvakatoitika kakawati one day. Waimhanyira kumba kunezi? Kuti ndichitoti zvinhu zvandiri kuita hazvisi right. Murume achikunyenga ionekwa kuti uzokuda kuita bonde naye ndozvakutaura? Ndizvozvo. Even iwe usati wamuda asi pfungwa dzako dzinenge dzati ndizvozvo. Saka urikuti wazosvika pakuti kuti uzviavoid waibva pane munhu uenda kumba? Kana waenda kumba unoita? Ndosvika ndomirira murume wangu totonetsana mumba imomo kusvikaita zvandie ndichida. Asi iye murume wangu anenge achiti hazviiti kuti ndidini ndisangane newe, hazvitoiti kuti ndisangane newe, anenge achitondirambira. Ipapo anenge achipa zvikonzero, anenge achiti kwai hazvisi kutoiti, hazviiti. Saka iwewe handipi reason yakazondipa rimwe zuva ngeyekuti ndikasangana newe ndinorwara. Saka iwewe right wasangana neni ndikunyenga wabvunza kuti tiriita bonde. Alright. Ngatiti musiwe zvabva zvabudirira kuti taenda kunoita bonde. Relationship yacho inozobuild zvatoperera ipapo. Zvatopera. Ende chero tikasangana mangwana handidi kuti ndimhorese. Saka uri mumarriage ngatiti even uri kwana amwene wako pautoziva kuti tiri kugara kumba pana amwene zvaitika? Zvisikaitiki. Zvazotanga wabva wagara wega? Murume wangu akangoita kakuenda kadistance kakati rebei. Ndopazvinonyanya kuitika. Ndopazvinotoitika in fact. But tisikagari tese pepe. Because tichigara tese ndozoya ndodini ndotsoma iyi. Ndozvandii ndichichita. Asi manje kana asipo zvotondifosa like handizii. Pauti hauzivi ndopandoda kuzivawo ini. Handizizva like handizizva zvezvitoita. Ndinoda kuti ndiudzeka zvausiri kuziva. Ndokwanisa toti ndakagara panapa nditi ndotonzwa like pane something chitoitika pandiri. Like unga ndotosangana nemunhu. Saka from there ndakutotsvaga munhu chaiye. Ndopandiri kuda ipapo. Uri kuti here iwewe ngatiti wakagara wega uri pamba handiti wakangorelax wonzwa kuti ndoda kuita bonde unotofamba uenda kumashops? Ndichitongofamba hangu toti rege ndinotsvaga munhu handitoshayika kana munhu 1 or 2. Unosvika wati vanotosvika kwetoti ndini ndechivakombisa vanotouya vega kuzotondikombisa kubva kuti saka I know kuti it's a feeling inenge iri pauri yekuti chaita kuti usumuke unowedza kuti kuti ndoda kuti murume tiite bonde. Obviously kune murume zvinenge zviri different. Ndiwe unozomuudza here kuti ngandibva taita daiso kana kuti zvinoitika iye ega ndianozondiudza kuti ngatidaiso murume. Asi tikatodaroga zvatopera. Kati anozokwanisa hake kuda kuzodzokorodza asi ini ndesikachatodi. Prim utaura kuti takagara izvi zvatiri kuita tapedza ini ndaenda zvinogona kutokuinga wotosumuka woenda kumashops wosangana nemurume wokunyenga mototsvaga kuitira bonde zvazvatopera. Conversation yenyu munenge mutaura kuti hapana conversation iri serious ngoti ndepi ngatidai zvega. Asi zvinototuma murume wacho kuti taura nyaya dzekuti tira kuita bonde? Handitozivi.
zvinhu izvozvo zvinondishungurudza ndosaurundudza ndosaurundudza ndosaka zvaita kuti tigare pasi iwe netese titaure so that uwane batsiro. Ende murume wangu ndakasvika ndakubhomudza chokwadi chero akauya nhasi apa anotokupindura. Kune murume wakatanga uchinyaya icho ndakamuudza ndikati kozi unongoziva vanhu kavanenge vachingoona kuti chii chiri kuita una mai avo chivazoti one day pane akazoudza kati chimbonyatsotresa mukadzi wako kati vadii vagara naye ndopakazondibvunza mai Frank chii chiri kuitika ndati hapana chii chiri kuitika ndati hapana ndati no Frank kuzi ndakasvika ndakutoita zviye zvekumwa doro akawanda yoti chero ndisikachakugoni kana kufamba iri nayo kuti ndisarambe ndichifunga zvinhu zvandiri kuita zvandinosangana nazvo. Aka one day ndopandakazoshingira ndikati no Frank inini kana wadhisaidha kundisiya kana kudii handizivi asi ndo zviri kuitika kwandiri. Ndinonzwa kuda kuita bo haana kunditira hasha haana kundirova haana kundipopotera haana kuudza kana tete kana ani akangonditi my Frank ndo zvawafunga ndati hazviso zvandiri kuda akati ndokukwanisa kunzwisisa asi chindiudza chokwadi munhu wandiudza ndiye ega here ndikati panguva yacho anga ari ega wekutanga akaita zvekundibata chibharo ndatori kuirotex kutotacha kutondirepa anga akunyenga ndobva waramba aita zvekutondirepa ndopa zvakatanga kutoitika ipapo ndopandakabva ndamuudza akabatikana vatata soke ngati timboshingira kubatsirwa tidididi vatagara vazoita futi vazoenda akadiko akabva aenda ndopakabva andisiya ndini pamwiri pemwana wangu kadoko kacho ndikakudza ndandakatozvivatira pamwe pachina shop so baba ivo vakangosvika kundoti kuambuya kuvatapa kudindawo ndikati andonzwa dzungu zvanza chipinai ndikubatsire kucrossa road mukwire kombi muenda kupe andinomupa nhamba but akatoexchange ega manhamba asi kuzi akabva nobata foni yangu takutotondifonera achitonditi uya kumashops chichi uya tisangane mutauni chichi chii chiri kuitika chifati tangotomuudza tangoti I'm willing even to take care of you nenhikini yako muzobva tondiwo vazotoya nemari chitondipa yange 300 but ndanodini otenga chipreparation ndikati no murume wangu achadini achadzoka chagara dhese ndi achaita preparation even ini wacho I can afford preparation because ndinotsvaga mari though ndisikazowane hangu kwairi kuenda ndinozama izvi chero ndinoshanda asi mukanditi ndipe $10 kana 5 handikupe because nendisina so akaramba achingo ndasiyangana chakati pakati inda unotora chakati so nenhaya kuti murume ndasikachagari naye nditi anongouya achingoti gara 2 minutes obva toenda kwamumzi wacho 2 minutes ndasvika ndakutoti maybe hakusina zvemba ndanda kutodaira even makozi andasikazodairi aripo ndechibuda panze totodaira makozi boyfriend one day vazodini vazotora nhamba dzemunhu uya because handina kudhilita ndaingosiya zvakadaro vatosevha nhamba dzedzi mufoni make munhu yayabva azofona musaidi vaenda kueconet vanotora machatsi ese mufoni mangu ese zvavo vaenda vamaita screenshot saka nini iwayo zvayo maizvi zvakadzitika patoda nyanyoda kuti tinyanyofokasa nezvaro ndipe feeling yako iyi nemurume even nevamwe vesa izvi zvatanzwa kuti ndozva obviously
then vakazopedzera vakuita zvebonde. Handina nemurume. Okay, neuyo amuna. Handina. Uzanga ine mudzimai wake. Okay. Handina. Kana uchitanga ine mudzimai saka vamwe vakazosangana navo apo unotanga wabvunza here wanditikewo. Anotondiudza iye akatanga andiudza, that's why ndisinodini handizi kuti nei ndisina ofushi aitoita everything. Okay, saka ava kuvamwe vacho vanosangana navo munombobvunzana kuti wakaroora. Handitombobvunzi zvisizvozvo ndeye hatotaurwa. Sa iwewe pane here kwakwambonozvifambirawo wega semusikana kuti inini this is too much? Hongu ndaitongoziva vabereki vako vane zvavanoziva. Okay. Zvinopa vabereki wakaudzani? Vabereki ndakamboudza baba ndikati baba ndaita sekuavhunza ndati baba ndino zvandofamba ndichibata ndichibata kuti tete kana iri yekutanzi uroyi chichi nangu mako akatodini akachena chichichi zvinhu zviri kunetsa zvitobva kumurume wako ikoko. Okay, iwe wakavatika pane zvauri kubata hauna here kuwataura dambudziko rako irori? Handina, handina kuvaudza zvinhu specific. Vandati ngatimbofamba uchibva kuti izvi zvandina nguva tozoonana pandodzoka. Vanobva vaenda kupedza kana 5 months wariko. Pandouya pacho ini ndisina mari yaya ndendakati tifambise handichina. Pamwe ndamboendawo kumwe kuti ndidini zvinhu zvindiitire zviri nani. Saka ansa yese yaunongopiwa kwaunofamba ndekuti vabereki vako pane zvavanoziva. At the same time kwavakaroorwa kunowo zvihombe. Ndaiti ndichifamba kunzi kwavakaroorwa kune zvinhu zvakakura asi vabereki vako vane zvavanozivawo. Ndo zvinhu zvandaidini zvandaiudzwa. Though vasaizoita zviri specific kwandakazoudzwa zviri specific ndakaenda kuMozambique ndachinja mari uko ndikangoti mari yacho inobva yati 1 day handina kubatsirwa. Ndinodi ndakachifamba ndichibvunza ndikabvunza apa ndobvunza apa ndobvunza apa ndobvunza apa chibva ndazoita pamwe pacho vaitanga kutaura nechirudzi chatisinganzwi but takatanga chitonzwana nanyanga yachitanga kutochinja rudzi svika chitoti ndaizobva kozi handipana chandikunzwa ende hachatowirani pakutaura. Mukadzi endo pakazoti kumurume wako handitika kune zvakakura ende amweni wako wari kushandisa mwana wavo effect utori pamurume mumwe asi ambuya vako vakakuremedza. Ambuya which is Amai vamai. Vakakuremedza. Ambuya. Zvikanzi kana kuti panapa wasikugusikana tsvagawo samwe patenda futi pamwe patangodzwa futi the same. Kozi ndakagara kudai so apa panokwanisa kutamba-tamba apa pakatanga kutotamba-tamba mwiri wese wakutotamba-tamba. After that ndautongozwa kumusana kwangu like zvinhu zvekungofamba like ende ambuya vangu akasa tichirukura even now izvi zvavachanyanya hawo kozwa kuziva ndinovapindura zvinhu zvinovarwadza. Vaindiudza kuti muchafa muchitambura. Vakaudza munin'ina angazvara kamwana kake angosiyiwo nemurume akati anga akabata mwana kake kachiri kasvava kati uchasara akabata machira chete. Ambuya ende ndokwanisa kutomutsa mai vako vakutinhei pese kwamuri ikoko mobadzoka chete pamba panapa. Saka zviro zvacho ndangoti ndoupenyu hwacho. Hama dzekwababa dziri kwaunje ikoko. Vane mukoma vane munin'ina vane ana tete asi havadi stereki kuti tiende kwanongoda kuti tiri tese tongoenda tobva tatodzoka tese ende haufambi-fambiwo futi kuendako ngosvika nekutoita zvamafambira nekutodzoka kupi kumba. Asi ndakazenge ndakutaurana naamwana tete asi wana tete wacho anoti musataureba kuti kwai tiri kutaura tese nekuti tinowengwa. Ana tete vako nyaya yekuti baba vako vakaroora Amai nemwana vanoiziya? Vanoiziya
asi wese hapana anoda kubuda pachena kuzwa anototyawo anoti ndizvo hazvo asi apeno kuti musi watozonge tiri tese kana kuti panzvimbo 1 sefamily pataita kana something